Kuva mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asi tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vane urema. Nekuti upenyu hwaamai hunenge hwatochinja. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kudziva rasekwa, uko kune mudzimai ane makore 40 nevana 4. Mudzimai uyu anonzi Calista Mavis Munesi. Mwana wake wechitatu Desire ndiye ane dambudziko reCP. Ngatinzwei mai Desire vachitaura. Zvinova marumura havasi kunyanyochema here. Muri kuvapei kuti vasachema? Kutova maiwo ndo vari kutoda pamwe pachona mvura yacho cheche hatodi kana nekuiona. Anenge achida mukaka saka mabhutsu tatonzwa. Tanzwa nemabhutsu. Maiwe ezvibaba vacho hatodi kana kuvaona. Mai Desire, tingade kuziva kuti urema huri pana Desire makaziya muchingobva kumusununguka here kana kuti zvinhu zvokuti makatombouya kumba magara kwakuzviona kuti mwana wangu anenge ane dambudziko? Ndakatombouya kumba ndo pandakazopinda nemuchipatara ave ne3 months. Ave ne3 months kudaro aingowedzera kusimba, achiwedzera kusimba, asi asati ndaona kuti dambudziko riripo. Ndakapinda nemuchipatara muMarusapem Hospital. Madhoktors aingoti ndi big boy, asi nini samai ndaiona kuti mwana wangu haana action dzaari kumbotorawo sezvinoita mwana. Ndobva ndazopinda naye zvakare muchipatara kuParire Nyatwa achingowedzera kusimba. Ndobva madhoktors achibva ati mwana wenyu ane dambudziko remwoyo. Anga mu9 months ipapo, asi akanga akagara akutopinda mu9 months imomo ndobva akatanga kugara. Inini ndichiona samai ndichikoti mwana wangu panenge pane zviri kuitika, asi sokuti ndenge ndisi dokta ndechingoti pamwe zvichadii zvichaita. Pandakazonzi mwana wenyu anenge ane dambudziko remwoyo, regai tikuendesei kuParire Hospital andoongororwa dambudziko remwoyo. Mwoyo wake unenge wakadini, wakakura nekuda kwekuti aifemera padenga zvakanyanya zvekuti aitoti akangokosora zvasi kungokosora padiki akutobva atopinda muchipatara kutanga kutofemera padenga kudai. Ndakachizoenda naye kuParire Hospital, ndakatonzi enda kuCRU. Ndaenda naye kuCRU, dokta vakatora mishini yavo vachibva vatesta mwana, vachibva vati mwana haana dambudziko remwoyo, asi kuti mwana arikuda kuitwa maexercise ekuti adzikire mwiri wake, bhodhi yake iri over yakanyanyisa. Ndobva aiswa pasikero, achibva onekwa achidhingura sikero nemamhanza anga ainawo. Dokta vakati hazvisiri izvo, mwana uyu dambudziko rake nderekuti ari kunyanya. Ndokubva vazonyora vachiti mwana uyu ane cerebral palsy, dambudziko rake ane CP. Saka mwana uyu makutotanga kuenda naye kumaexercise kusvikira tazoona kuti mwana uyu zvave nani. Zvasvika pakuti akazokambaira amu 2 years 3 months ndopa akatanga kukambaira kwake kwaive kurola kudai. Ndopandakachizonyatsa kugutsikana kuona kuti mwana wangu tori dambudziko, asi pekutanga pachona ndanga ndisati ndanyatsa kugutsikana. Pamakaudzwa kunzi mwana ane CP, vakakutsanangurira here kuti CP yacho zvinorevei uye mwana achazokura sei? Havana kutanga kunditsanangurira ipapo, vakabva vambondiendesa kumaexercise. Ndobva ndazodzoka kechipiri ndopa vakachizondiendesa kuna kansela, ndo vakachizonditsanangurira manje kuti mwana uyu makurire ake achagona kufamba, achagona kusafamba, achagona kutaura, achagona kusataura, zviri paviri, nekuti CP dzachona dzakasiyana siyana. Vachibva vandikanzela inini manje kuti ndizvigamuchire. Zvakatora nguva kuti ndizvigamuchire kuti ndo zvichaitika kumwana wangu, misodzi yangu yakungudzika. Ndobva kutombondibudisa panze, mai Desire chimbobudai panze, tichakudanai futi.
ndopa vakabva vazondideedza. Baba vacho ndandinawo, baba vaDesire ndo vanga vakuchindidzora tiri panze ipapo kusvikira ndachidzikama. Kwabva tazochinzi chidini, chidzokai. Tadzoka kudaro vakachinditsanangurira manje kuti mwana wenyu haana kunzi akutofa, mwana wenyu haana kunzi asi munhu, atori munhu. Ende zvinhu zvinovanikwa muvana kuti mwana anozvarwa zvakasiyana siyana. Sekutaura kwavanga vandiitira izvozvo kuti mazvarwa vanoti vakandibvunza kuti makamuzvara sei, ndokubva ndavataurira mazvariro amakaita mwana wenyu ndo akaita kuti mwana aite chi, aite sipi. Mwana uyu ndakabva pano ndichienda kuEdith, ndokubva ndaswera ndichirwadziwa. Zakuma7 ndobva ndatonzi mwana wako atopa 7 cm, saka chitopinda muleba hauchabudi panze. Ndobva ndapinda muleba, ndokubva ndazoti dzakuma9 nesi ndokubva auya, ndobva vati mwana wako atodzoka futi pa2 cm, saka takutokudeedzera ambulance emergency kuti uende kwaRohospital. Ndopa ndakadedzwa, ndobva ndatorwa, ndobva ndaiswa muambulance. Ndichisvika kwaRohospital ndokuti vakabva vangondiona, ndobva vatonzi ngaasachadzike pastretcher bed, ite emergency operation. Ndokuti vaya vakabva vangoenda, vakabva vangonyangarika, havana kuzooneka kubva kuma9 ikoko kusvika kuma2 dzekunze koedza. Ndopa vakachizongomhanya Dr. Waya ndobva kutoti ndaneta ndaswera ndiri busy, saka pandangopinda kuofisi ndabva ndangobatwa nehope. Ndopa vakabva vangondiita emergency operation. Wandiita operation kudaro Desire haana kuchema. Desire akabvanza aitira tsvina mudumbu, Desire aneta, ndokubva kutomutora ndokumuendesa kunesari. Kuchidai kuti masunungukiro amakaita mwana ndo avakanga vakuti ndo akakonzeresa kuti mwana ndo kutaura kwavakaita kanzela iwawo, matauriro avakandiita. Imimi zvakunetsai kugamuchira mataura kuti baba vakange vakutotaura nemi, ivo baba vakakurumidza kuzvigamuchira here kuti zvakatorawo futi nguva mamese kuti mugamuchire kuti manga mune vana vako vasikana vaviri, uyu ndiye mukomana, ndo zvaitika pamwanakomana wedu? Inini maonero andakaita baba vakakurumidza kuzvigamuchira, ndofunga inhawo yekunamata kuti ndo zvandapiwa naMwari, nekuti ini ndaichema hongu ndakakanzelwa huko, asi kumba ndakatonda kutosara ndatoka muti chaiko chaiko. Asi baba vaindidzora vakati mai Desire, ndo zvatapiwa naMwari, ngatigamuchirei. Ko wanga uchida kuti zviitirwe ani? Ndo matauriro avaindiita, vaida kuti zviitirwe ani? Ngatingogamuchirei. Mwari vane chinangwa chavazviitira izvozvo, ngatingotarisirei kuti Mwari ndo vachaita sekuda kwavo. Tinoziva kuti dzimwe nguva vamwe vanobva vati kuchipatara zvanzi hongu tanzwawo kuchipatara, ko ngatimbonzwai ukatimbofamba tiende kunamatirisa mwana. Imakambozviitawo izvozvo kuti aiwa ngatinamatirise mwana kuti timbotsvaga kuti chichaitika pamwana? Inini hangu ndiri mupostori, ndaingoenda kuchechi kwangu semazuva ese, asi kuma exercise ndichienda zvakare. Handina kukoshesa kuti nekuti ndiri kuenda kuchechi, nekuti chipatara ndoziva chakakosha futi, ende chipatara chakabatsira mwana wangu. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Desire nekuda kwekuti Desire ane CP? Matambudziko andiri kusangana nawo ndepekugara. Pekugara pari kundirwadza zvakanyanya, nekuda kwekuti Desire dambudziko rainaro nderekuti akakwanisa chete kungobuda panze akutoenda, haachatodzoki, anozotongoonekwa nevamwe. Ini ndatotenderera kumutsvaga, ndatoneta. Saka ndaida kuti dai ndawanawo pekugara pekuti ndinokwanisa kungozvivharirawo
nemhuri yangu nadhizaya wangu ndiri mukati wekuti ndirokiyawo gedhi ndozvivharira ndirimo nokuti haakwanisi kuzobuda kuenda kunze. Ndo rimwe dambudziko riri kunditambudza. Pakwazoti Desire anoitira mburugwa, anoda madhaipasi. Izvezvi zvaapfeki ekupina, anopfeka mapendi ekupina atoo madiki kwaari, anomusvuura. Kana ndisina madhaipasi iwayo, kazhinji zvinhu zvinotombondiomera zvekutodaro. Ndisina madhaipa iwayo, ndinopfekedza manapukeni. Manapukeni aya nguva yandikumupfekedza, kana ndikaita 30 minutes ndakamupfekedza kudaro, anokwakuka maronda, anoita maronda ekuti ndinototya inini wacho kumugezesa, anokwapuka zvinorwadza. Zvadaro saizvozvezvo pandinomubvisa pacho ipapo ndinotombomugadzika akadaro kuti ambofurwe nemhepo. Ngoita powder iyeye inonzi powder iyeye, ndikamuzora kudai so anotanga kukwenya maronda ayaya, obva awedzera futi kukura maronda iwayo. Ndizvimwe zviri kunditambudza, asi ndikamupfekedza mapendi pandinombowanawo mapamba aya madhaipa aya, ndiri kuona ari kumuitira zvakanaka. Ndinotomubvisawo nguva yekuti ndakuda kumugezesawo, handina dambudziko randiri kuona panguva iyoyo. Mukutaura kuti mataura nyaya Desire aive ari muhombe, apo tichitaura nyaya yemwana asingafambi, ndimi maitobereka ndizvozvo. Imimi kusumudza kwamaita munhu wamuri kutaura kuti muhombe, utano hwenyu hwakaramba huri humwe chete here musati masununguka Desire? Kubva ipapo Desire akatotipa dambudziko. Chifuva changu ichi ndinoti kana ndikatsiga mugomo pamusoro chaipo ndinotovata pasi, ndinotanga kufemerwa kuya kusingaperi. Asi pandandisati ndaana Desire zvinhu zvavo zvakandinakira. Desire akandikuwadza chifuva, Desire akandikuwadza musana. Chest yangu kana nanhasi ndikangoti ndangoita kana zvekuti ndangofunga, ndikamutarisa ndikangofunga kudai, ndobva ndatotanga kutorwadziwa nekuda kwaDesire. Ndakawana dambudziko rechirwere chechifuva nemusana. Pandinoda kuti ndafamba naye ndichimubereka ndichienda naye kana kuhospital kana parenyatwa kwanga kunoitiswa speech, ndichindakamubereka makumbo angu airwadza. Ndati ndikamudzikisa kudai ndatanga kutemwa nemakumbo mumabvi umu, nepasi petsoka apa paindirwadza zvakanyanyisa asati akufamba. Saka nanhasi dambudziko iroro ndikuona harina kuzondiperera. Zvinomwe wacho wamasunuka mashure maDesire wamarumura nhasi uyu makazomuberekere? Ndinoitotambura kazhinji kachona, ndaitoti ndichida kutobuda ndinototambura, ndaitoruza mamwe mapurogiramu nekuda kwemwana iyeni, kuti kubereka kwakutonditambudza, kwaitondinetsa zvekutodaro. Chii chamunoita imimi chinokupai chouviri? Izvezvizvi nekuda kwekuti Desire ndinaye kudhara ndichine vana vangu vaviri, ndaitengesa ndaienda kuMbare ndondohodha mabhero angu misonerwa iyaiya, ndokwira bhazi ndoenda kumusha ndotonotenderera ndichitengesa. Kubva zvandazvara Desire handina kuzokunda kuti ndinge ndichibereka mwana ndichitenderera naye ndichitengesa. Ndakakundikana nazvo nekuda kwekuti anga ari munhu uya anga akasimba zvekutodhingura skero nemakore ake zvanga zvisingaenderani. Saka kubva ipapo izvezvizvi ndachiti dai ndagonerwawo kuwanirwawo zvekuti ndinogonawo kutengesa ndiri panzvimbo. Zvichireva kuti iye zvinezvi hamuna chamuri kuita kuti chikupewo zvekurarama? Ndochokwadi ichocho, handina chandiri kuita nekuda kuti handina wekutosiyira mwana wacho, handina wekusiyira mwana, ndisina wekusiyira mwana kudaro saizvozvo. Pamba pacho pandinenge ndichigara kudaro, dambudziko rimwe randiri kusangana naro nderekuti vanhu havasi kugona kunyatsa kunzwisisa dambudziko remwana wangu, zvekuti ndinozotodzikisa musodzi zvekuti saka ndinosvika kupi zvakadai kuvanhu vadi kundinzwisisawo maererano nemwana wangu. Nguva ndorohwa unozongoona adhindira mambama kumeso, zvinova zvinondichemedza. Anongodhindira mambama, pangu pachona ndikazotopopota mwana haanzwisisi, handiti anotoenda ari kurohwa kwacho ikoko ndokwaanoenda. Mumba mangu izvezvizvi mune musina TV, asina TV kudaro ari kuenda kudzimba dzevanhu kune maTV anenge achingopushirwa kunze nekuda kwedambudziko raainaro. Mataura nyaya yekuenda kumaexercise, taona Desire ari kufamba. Kuspeech pamamuchitaura, anotaura here Desire? Desire haatauri,
Desire anongokwanisa kuti mama chete, asi kuspeech ndiri kuramba ndichienda zvokuti ipapa June yeyu ndinenge ndichitodzokera futi kuspeech kwaRoyal Hospital. Ndopane ndichitoenda kwaRoyal Hospital kuspeech. Muchitanga imi muchinzi endai nemwana kuCRU, muchisvikapo zvakudetsera kugamuchira ndikunzi mwana wangu ane dambudziko iri, zvichida haazofambika kuti achafamba. Masvika kuCRU uko kwatinoziva kuti kune vana mai vane vana vakasiyana siyana. Imi muchisvikako muchiona vevamwe makatarisa Desire wenyu, izvozvo zvakakubata sei? Idini pandakasvika kwaRoyal Hospital ndakazvidzora ndega nekuona mwana wangu Desire nekuona vana vevamwe. Ndakangozozviti ndega kwenye ndiri kuchemei, zvinhu zvokuti nekuti ndiri munhu wenyama pane pandirozongozvifunga. Asi pandanga ndiri ikoko kwaRoyal Hospital, pandaitongoenda ikoko ndaingoti asini ndiri kuchemei Mwari itai kuti ndigone kunyarara, nekuda kwekuti umwe haatogoni kugara, umwe anongoramba akangovata, umwe haatogoni kuzvidyisa ega. Asi Desire aive nemamwe maimprovement andaitoona ndega. Zvakandibata kusvika pekugumisira kuti Mwari chiite kuti inini pfungwa dzangu dzidzokedzane, ndigogamuchire kuti ndizvozvo, nekuti ni wangu mwana ndiri kuona ari nani pane vana vevamwe vandaiona. Iye zvii zvamunoitira Desire kunyange aine 9 years? Desire ndinomugezesa, Desire ndinomuzoresa mafuta, Desire haagoni kuwacha ndinomuwachira, zvokuti pandinenge ndichitomupfekedza manapukeni pandiri kutaura ipapo, sipa yachona ndinenge ndisina, ndinotombovavarira. Pamwe pachona ndinotora malemoni chairo ndoisa mumanapukeni ake. Weti yaDesire aichaita, puu yaDesire aichaita, manapukeni ake atotindivara, nekuda kuti pamwe pacho ndinowacha asina sipo. Ndinoisa lemoni wose kunzwa kwandakamboitwawo nevamwe, asi ndiri kuona hazvisi kutoita zvachose. Desire kana ndichienda distance yakareba ndinotobereka kumusana. Zvakafanana nepandinenge ndichienda kwaRoyal Hospital pandiri kutaura, tinodzikira kugedhe kuyako. Anofamba, asina kufamba distance refu, anongofamba pano nepapo, ndobva ndamubereka kusvika ndasvika kuCRU kwacho. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotura mafembo tisangane chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Pamatambudziko ataurwa namai Desire, ndezvipi zvekuti vanoti ivo vakabatsirikana nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Pamatambudziko andataura aya kuti ndigonewo kubatsirika, tikutochema kuhurumende kuti ngaitiwanisewo kana iri ploti zvaro, kuti kana wakanawo hameno mahekta vanokwanisa kuwana, kuti vagone kungotiganurirawo, so pekuti tinogonawo kuvakawo tichigarawo vane vana vakaremara vaya nemhuri yedu, uye achigarawo pake nekuti hapana pavanokwanisa kugarisana, nekuti umwe naumwe ane urema hwakasiyana nehumwe. Ndozvimwe zvinhu zvandiri kuchema, zvobva zvazoti sekunzwa kwamuri kuita padambudziko randinaro raDesire, anokuti kana akatanga kuchema haagoni kunyarara, kusvika tazoita zvokutonyengerera. Kunyengerera kwachona kunotonetsa zvakare, munhu yaasikanzwisise kuti apa ndiri kunyengererwa. Kandiri pandogara vazhinji havasi kuzvitambira kuti ndo zviripo, vanenge vachitoona sokuti mwana ari kuvaitira noise. Even usiku ane nguva yekuti ane paanochema pekuti handigoni kana kumunyararidza. Saka muri kunzwa ndiri kuchema nauye pekugarawo, pekuti panenge pekuda inini nemwana wangu ndinogona kunzwisisa mwana wangu.
mataura nyaya yekuti imimi mune chipfuva chiri kurwadza asi mukuratidza kuti muchiri kumubereka futi kana muchienda kwaRural Hospital ungabatsirike sei? Zvandanga ndichichema pakubereka mwana ndanga ndichemera wheelchair iyi ndachichemera pakuti pane anofanirwa kufamba paya nenda kumitisa maexercise kunoko panenge ndichienda kwaRural Hospital distance handichafamba refu ndinge ndino wheelchair yekuti ndinogona kumupusha kusvika ndisvike kuCRU nekuti kutaura chokwadi chifuva changu chiri kunditambudza kusvika pekugumisira. Ndiri kuchema zvakare madhaipasi kuti dai ndagonerwa kuwanirwa madhaipasi kuchikoro kwaari kuenda kwacho chaiko kunotoda madhaipasi iwayo iwe ekuti akupfeka nekuti vari kutaura vachiti tida kumudzidzisa toilet training iyeyei saka hatigoni kuti timudzidzise toilet training aine madhaipa ekupina aya tinoda akaita mapendi ndo ndiri kuchemera kuti dai ndagona kuwana ende mapendi iwayo anondidhurira handikwanisi kuti ndiwane mari iyoyo yekuti ndimutengere. Kuchikoro kwacho zvakare paanenge ari kuchikoro ikoko ari kutoburovha kuchikoro nekuda kwekushaya madhaipa iwayo ari kurovha kuchikoro nekuda kwekushaya transport kwaanodzidza kwachona kure saka ndanga ndichichema kuti dai ndagonawo kuwana mari yetransport kana kuti ndagonerwa kuti agonawo kuwana kuchikoro kwekuti anondogara ikoko achidzidza ari ikoko ndozotorawo pari paholiday ndo kuchema kwandiri kuchema. Kana vachikwanisawo anokwanisawo zvake kundibatsirawo nemari yetransport kana kuti anokwanisawo kundibatsirawo nenhau yekutsvagira mwana chikoro chekuti anondogara ikoko kuitirawo kuti ininiwo ndigonewo kushandawo mabasa angu emaoko mwana ari kwaari ikoko agonewo kubatsirika zvakare ndopandiri. Mataura nyaya yekuti munoenda kuchechi Desire akagamuchirika here kuchechi ikoko uye munharaunda mamunogara akagamuchirika here ane shamwari here dzinotamba naye? Munharaunda vaviri vatatu vari kugamuchira zvinova zvinhu zviri kundibata zvakanyanya. Vaviri vatatu pandiri kutaura kuti anobuda achienda vamwe vanotomuona achitoenda asi havadzoseri nekuti asi vanotoziva kuti mwana uyu ane dambudziko akaenda hadzoke utonzwa ndichitotsvaga mwana unotonzwa vamwe vachiseka vachitotaura kuti kweiyo vanga vachisiya mwana achibuda vanga vachiti ari kuenda kupi. Saka munharaunda vashoma vari kuzvigamuchira zvinhu izvozvo. Kuchechi aiwa kuchechi ndakagamuchirwa nokuti kana patinenge takagara pachechi paanobuda paya payapa handisiri ini ndotonomutora anotonotorwawo nevamwe vachimudzosa pachechi ende handisiri ini ndogara naye anotonogarawo nevamwe kana tiri pachechi. Desire mwana wechitatu vaviri ava vari pamusoro pake ukama hwavo nehanzvadzi yavo hwakamira sei? Vanokubatsira iwe here mukukudza kwamuri kuita Desire? Ya vanondibatsira zvakanyanya. Ndidzo hama dzake vanasisi vacho havagoni naye vanototi sekuchema kwamanzwa ari kutoita ikoko kana paine munhu anenge amuvhiringa hazvitomiri zvakanaka. Semuri munoitei zvekuti munoti patinombodai so tiri semhuri Desire anenge achifara? Desire munhu wekuti kana iye achiekita zvaanotoekita chaizvo zvinhu zvacho zvinototisekesa zvokuti vamwe vanozonzwa kutobvunza kuti naini mamuchimbosekei mumba menyu totoona kuti Desire paanga achidai so ndopatanga tichiseka. Kana tikada kuti tida kutamba bhora chairo Desire anoda bhora zvisingaite pamwe pacho achibanda nemaoko ake pamwe pacho achibanda nemakumbo anoda bhora even nemunin'ina wake anotamba nemunin'ina wake zvinonakidza zvinodadisa. Kana tikada kunzi tiri kuridza mimhanzi Desire anotamba akakutambira yamutombofungi kuti achazochema achitadza kunyararidzika sezvamamuchingonzwa izvozvi. Konziyo dzekuchechi munomboimba here? Iye anodzifarira here zoti munoziva kuti tikataka kuimba kudai so zvichidanika achiombera kuti achitamba? Tinoimba zvekuti kana kunamata anotopfugama nekuti agoni kutaura otonzwa kuti mwana ari kuita sei ari kunamata. Pakuimba pachona unotonzwa kuti mwana ari kudawo kudaira asi mashoko haasi kudini haasi kubuda. Tinokutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Tichikutendai rubatsiro rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.